Nashi ndakakuudza wani paya kuti ndakange ndiri mumwe wevanhu vainge vari bhita. Tainge titori mumawhatsapp groups tichitoronga kuti tinge tichiramba tichiita bitterness, kutoita zvemanjuzu, tichida kuti vanhu vatinenge tatumwa kuti vange vachidonha vange vachizodonha. If you still remember me, ndakambouya nenyaya yangu mukaiverenga. Ndakabatikana vanhu mucomment section, pane vamwe vainge vachiti hakuna zvinhu zvakadaro, asi mukomana chichokwadi changu ndini ndinochiziva, uye kubuda kwandakaita mugroup ndakazobuda nekuda kwekuti maitwa zvemanjuzu zvainge zvisiri zvekungonamatira vanhu kuti vange vachinyadziswa, vange vachidonha mumabusinesses, uye kana vari vaimbi vange vachizoshaya vanhu vanovafarira. Vazhinji havatozvizivi kuti kutori nemagroups izvezvi kutaura kudai. Mukoma kune umwe musikana uyo anozviti iye Maloti Rose. Kutori nemagroup evanhu avo vanenge vachitoripota kuSAPS. Confession yangu ndeyekuti haisi bitterness chete mufunge, nekuda kwekuti akapinda ari ega haana munhu akamupusha. If you still remember my confession, ndakarova imbwa ndakaviga mupinyi ndikati taitonzi tinge tichinamata kuti munhu asadzoka kubva kulabor. Zvechokwadi takatonamata, ende ini ndakaona kuti zvainge zvisiri zvinhu zvainge zviripo. Nhasi zita ndazoritaura mukoma. Vanhu ava vanotoita zvesatanism, masatanist, ende vamwe vanhu vanozongohakira but vanenge vasingazvizivi kuti kunenge kuine vamwe vanhu vanenge vari kubackground vanotofara kana vanhu vachiita utoxic hwakadaro, because zvinotovapa masimba musatanism yavo, masimba emadhimoni chaiwo anodonhedza vanhu vakawanda, masimba avo avanenge vachitora kubva muvanhu. Pari zvino vari kuda kuti mukadzi uyu ange achidonha. Ndakaudzwa neumwe hanzi achadonha kuita kunge nyanga iri kudonha kubva panzou. Zvinhu izvozvo zvandakaudzwa ndakashamisika, because zvakange zvisingamake sense kwandiri kuti munhu anogonzi achadonha kuita kunge nyanga iri kudonha kubva panzou. Iyi zvinotyisa mukoma. So if you still remember me, nhasi ndadzoka ndakadeleta ghost account riya. Rino ghost account ndarigadzira ndichimhanya-mhanya. As soon as maposta ndichadeleta zvekare neaccount, because handiri kuti vanhu vange vachizoita link back account yangu kwandiri. Kana uchatanga kuita mukurumbira, usada kushare a lot about your personal life. MaZimbabweans tiri vanhu vari toxic. Masecrets aya aunenge uchitaura about your life ndo zvinhu zvavanozoshandisa kuti vange vachizokuparadza nazvo. Uye zvekare, kana wafunga kuenda paspotlight, usafarira kutukana nevanhu stereki, nekuti zvinowedzeredza bitterness muvanhu. Ende ndichitaura nemi kudai, I know kuti kune vamwe vanhu vacharamba zvinhu izvi zvandiri kutaura, but ndainge nditorimo mugrupu, ende magrupu awa akawanda. Mamwe magrupu acho anotogadzirwa nemacelebrity, vanhu vari kubatirana mishonga kunzo uko. Ende semaZimbabweni zvitori muropa kuti tiri vanhu vane bitterness. Kana musikana uyu wavanoti Maloti, kana akasaita cool down, vari kuzomusiya ava muguruva kuti vange vachizomuseka mune ramangwana. Vanhu vamwe vanongohakira havo, but havatozvizivi kuti zvinhu zvinenge zvichitoitika zvinenge zvitori spiritual. Mukati memagroups vamwe vanhu vanotoita marituals, semarituals avo andakaramba kuti ndige ndichizoita ndichizobuda mugroup. Vanhu vanoshandisa mapictures emacelebrity kuti let us do a dangerous prayer, kuitira kuti ningi anofanira kuti ange achizonyadziswa, zvinhu zvake zvinofanira kuti zvisazofamba. Takatomboita nguva yekuti tainzi contributai mari kunge kuchizohaiwa lawyer, mushure mekunge umwe mukadzi so aita nyaya dzake. Mukomana chiloya iri rainge richinzi rinofanira kuti ringe richimutorera maassets ake ose, saka paidiwa lawyer. Do you know kuti mumwe mukadzi so paaigara achingoshambadza upenyu hwake, ndisingamutaure hangu nezita, but vazhinji venyu muchamuziva zvenyu, aishambadza upenyu hwake akaita imwe wedding zvakabata vanhu vakawanda. Shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vamudonhedzere pasi, asi akazoti asungwa
paakazodzoka akatanga kurarama private life. muZimbabwe akangoziva your life anokuparadzira life yako, asi kana asingazivi zvinhu zvaunoita in the background, uchingoita zvinhu zvako wakanyarara, muZimbabwe haakwanisi kuti ange achizviparadza zvinhu izvozvo. Makamboona kuti kubva paakatanga kurarama private life yake mukadzi iyeye, iko zvinozvo anotorarama life iripo, plus hama dzemasocialites ndo dzinoburitsa masecrets. Iwe unenge uchiti ndaenda kwahama yangu ndamuudza izvo zvandiri kusangana nazvo zviri kundinetsa, then hama yako inobva yanoudza vamwe vanenge vagara zvavo vatori nebitterness, vanorarama nembiri yekunzi vanhu vanogona kuva bitter towards vamwe vanhu. Mukadzi uyu regai ndimupe yambiro, even though asingazosangani neconfession, asi yambiro yandiri kumupa nhasi ndeyekuti lions are out to get you mwanasikana. Haisi bitterness chete. Vanhu vakatanga kuita bitterness uchiri nenhumbu, vanhu vakaita bitterness pawakaenda kunozvara, vaiti uchasarako kana kuti uchasiya mwana wako kuchipatara. Ende vanhu vainge vambori mugroup mandainge ndiri, I'm sure vachatotsamwa kunzwa ndichitaura information yakadai. And the people are still out there to get you. Vamwe vanozongohakira voita bitterness, but havasi kuziva kutoti zvitori nesatanism mukati izvi. Iwe kana wakangwara, I know you will never hear this confession, but musikana inguva yekuti unge uchimboita cool down, kudzikama. Regedza kuramba uchiprovoka shumba idzi nekuti mhepo dzakatosimuka ende uri kuzopinda muguruva. Mukomana ndiyo confession yandidzosa panapa kana muchiri kundirangarira. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vakamboya nenyaya vachiti vanhu vanobatirana mishonga macelebrity ekuzimu, hanzi hakuna anoda kuona umwe munhu achibudirira. Vaiti vakazobuda mugroup mushure mekunge pataurwa nyaya yekuti panofanira kuitwa mhiko, ende ivo vakati handingaiti mhiko dzakadaro, if you still remember. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi inguva yekuti musikana ange achimboita cool down nekuti the lions, vati ivo the lions are out to get you. Yo, zvakaoma zvinotyisa. Shumba dzakamirira kuti dzinge dzichikuparadza, kukuparadzira upenyu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane vamwe vakazoti vatanga kurarama private life yavo, hanzi vakatosvika pakuzotowanikwa kutanga kutogara zvakanaka, asi pavaishare each and every detail yeupenyu hwavo nemafans, vamwe vavaifungidzira kuti mabiggest fans avo, hanzi vaizongoona zvinhu zvatoburitswa panze zvekare nehama dzichishare. Ko yavanga vachitaura yekuti pane imwe message yavakanyora, regai nditarise. Vane imwe message yavakanyora ivo vakati mukadzi iyeye akati achigadzirira kuuya kuUK haana kunge akazviziva kuti vanhu vainge vatoripota nechekare kuti ari kuuya kuzotengesa, ndokusaka akazohakwa ndokubva apiwa ban. It is because vanhu vaaifungidzira kuti ishamwari ndivo vaitopa information yekuti kari kuuya. Yo, zvakaoma. Kose tichiitirana bitterness yakadaro, kuita utoxic wakadaro, and hanzi haisingori bitterness inoitwa mucomment section, hanzi kutori nevanhu vanozvitora serious, vanozotoendera munhu kung'anga kuti asangane nemabad luck. Zvinotyisa, zvakangooma. If you have anything that you know, munokwanisa kuuyawo inbox kana muri mumagroup, and then you tell us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Nashe, dai pano paine munhu anozviti ndimwari aikwanisa kundisunungura, because inini ndiri kuona vanhu vakafa vandinoona ndichifamba masikati machena mamutare muno mandinogara. Handisisiri munhu mupenyu, asi ndakafa kare. Ndine mhosva yandakapara muna 1999. Pane mistake yakaitika, painge paine munhu ainge achida kundiuraya. It was a do or die. Munhu aitoda kutondiuraya, then I defended myself. Ndikabuda kubva mumugodhi, handina wandakaudza. I know kuti some people they are going to judge me, but kana usati wakamboenda musituation yekuti panenge paine umwe munhu
anenge achida kukuuraya and you have to defend yourself. It's either you die kana kuti wouraya munhu iyeye, you won't even understand. Pakaresvika pakaitika mistake apo patainge tiri pasi pemugodhi mukwekwe. Mukomana She, inini ndiri kureurura zvinhu izvi ndava nemakore ndakangozvichengeta mumwoyo mangu. It is about 26 years I think so. Zvakaitika mainge muri muna 1999. Ndainge ndichiri jaya, zita ndaitwa Big Jose, ndangochinja zvangu but ndaizivikanwa semunhu ainge aine simba. Ndakatemererwa nyora idzi dzainge dziri nyora dzakaita sedza Samson. Ndainge ndiine simba rakanyanyisa and ndaitochengeta rasta saSamson and ndaizivikanwa mukwekwe semunhu airwa zvisingaiti. Ndaikwanisa kuvharisa kana bhawa ndotanga kurova vanhu vose vanenge vari mubhawa, including nepfambi dzinenge dzirimo dzinenge dzichitengesa uye zvekare nemuridzi webhawa. Ndaitojamba ndoenda kuseri kwekaunta ndotanga kudhushura vanhu kunyange pasina munhu anenge anditadzira. Panguva iyoyo mukoma ndaityiwa kunyange nemakorokoza. Ndaifamba ndiri ndega, saka ndakazojoinawo chimwe chikwata tichifamba tichitsvaka mari. Saka pane rimwe zuva zvakaitika mainge muri muna August, ndakange ndiri mushaft nemumwe murume wandainge ndichitoziva but ndainge ndisingazivi kuti ainge atodzikawo mumugodhi achida kuzondiuraya. Saka takabva tachizoona bhandi regold rainge rakakura zvakandishamisa. Saka pakabva pachizotanga kuitirana makakatanwa because iye ainge ari wekune rimwe syndicate. Ini ndaida kukwira kuti ndige ndichienda kunoudza syndicate, akati ndini ndatanga kuona bhandi iri, saka iwewe haufanire kuti unge uchiudza vanhu vaunoshanda navo. Ndopatakatanga kunetsana. Akabva ati plus iwewe muri kunditorera mukadzi wangu. Kuzodaro ndokubva tachizotanga kurovana paya. Akandiudza kuti umwe mukadzi uyo wandaipota ndichienda kwaari kana kuri kunzi ndinenge ndichida mukadzi wekurara naye ainge ari mukadzi waainge achifambidzana naye. Mukadzi uyu yainge iri pfambi yainge yakabva kumberengwa asi ainge achiita zvekutengesa muviri wake mukwekwe. Saka mukuzonopopotedzana imomo akange achida kundibaya. Iniwo ndakangosimudza piki nehasha ndichimuchikidzira. Ndaitomuchikidzira ndichiti iwe unozviziva 1 kuti ndinorwa kana nevarume 10 kana 15 ndiri 1. Zvivindi zvako zviri kubva kupi zvekuti ungakwanisa kurwa neni? Saka akaramba achingorwa neni mukoma, akatondibaya. Andibaya kudaro ndikabva ndaona kuti pano handingambokwanisi kuti ndinge ndichizobuda muno mumugodhi ndiri munhu mupenyu. Munhu uyu ari kutoda nezvangu, ari kuda kundiuraya. Saka pakuzonorwa paya neaccident, piki iya yandainge ndakabata ndichimuchikidzira nayo yakabva yanomubaya pachipfuva. Akadonha akafiramo mumugodhi. Iniwo ndakabva ndachizoudza vamwe vangu vainge vari kunze, vakabva vachizondiburitsa panze. Ndakavaudza kuti muchinda uyo wandainge ndasiya ari pasi ainge atsimbirirwa pasi pemugodhi. Mukoma, zvinhu izvi pazvakaitika vanhu vose vakangofungidzira kuti ndo zvainge zvaitika. Chitunha chake chakatorwa chikabviswa mushaft imomo. Vamwe vangu ndakavaudza kuti mainge muine bhandi regold but havana kuzviziva kuti ndainge ndamuuraya. Vakangoti atsimbirirwa ari pasi pemugodhi. Ndakawana simba, handizivi kuti simba rakabvepi randakawana ipapo, rekuti ndakatora matombo ndikaita sekunge ainge atsitsirirwa nematombo. Hazvina kana kuzombooneka kuti ndainge ndakamubaya nepiki pachipfuva because ndakazoita wekutema-tema pachipfuva chake kuti mbabvu dzake idzi dzinge dzichizoparara sekunge ainge akatsikirirwa nemazitombo. Saka akazonovigwa murume uyu. Akati avigwa, isu takaramba tichingochera paya sezvo taizviziva kuti painge paine mari. Tabata mari yedu, ndakazotiza mukwekwe ndikabva ndachizodzoka kumba kuno kwaMutare. Ndakashandisa mari yegoridhe riya kuvaka dzimba nekutenga makombi kuzosvika ndichizoita bhazi. Ndine bhazi rangu mukoma raimbofamba richienda kuHarare. Bhazi iri rakazoita accident ndokubva ndachizosiyana nazvo. Iko zvinozvo upenyu hwangu hwakaoma. Murume uyu mufi haandisiyi. Ndinoona zvipoko usiku hwose
pandinobata chikafu ndinoona chikafu chiya chashanduka kuita ropa. Ndikapakurirwa zvokudya, chikafu chinokwanisa kushanduka sadza nemuriwo kana nenyama, zvinochinja zvose zvobva zvaita ropa. Kana kuti sadza rinosara riri sadza, asi muriwo wandinenge ndichida kuseva nawo, muriwo iwoyo unobva wachizochinja wobva wachizoita ropa. Zvinhu izvi pose pazvinoitika mukoma, ndinotonzwa voice rinenge richiti kwandiri, iwe wakandiuraya sekunge wainge uchiuraya mhuka. Ndine ukama newe here zvekuti ungasvika pakundiuraya? Sei wakandiuraya? Enda unoudza hama dzangu. Ndakamboedza kuti ndige ndichienda kuMozambique ndikanobetserwa, ndikanopiwa bvumo randainge ndichishandisa kuzvidzivirira kuhope kwangu. Ndaitozvirota ndichifamba ndakabata bvumo iroro, asi bvumo iri rakazoti rava kuda ropa. Ndakazoenda naro kuMozambique ndikanoridzosera, ndikati izvi zvinhu zvenyu handichakwanisi kuramba ndakagara nazvo nekuti zviri kundikanganisa, nekuti rainge rabaya munin'ina wangu. Zvinhu zvinotondivhiringidzawo mupfungwa kuti saka ndichazowana zororo zvaita sei. N'anga iyoyo yakagamuchira banga nebvumo randainge ndakapiwa, ndokubva ati ainge asingachakwanisi kuramba achishandidzana neni nekuti ndainge ndadzosa zvinhu izvozvo. Saka aingoda kuti inini ndizvichengetedze, but ndichiurayisa vana vaamai vangu, ndichiuraya zvekare nevana vangu. Ndaneta mukomanashe, ndine nguva dzekuti pfungwa dzangu dzinoita sekunge dzava kutovhiringika. Ndinokwanisa kutobuda pamba ndichiti ndiri kuenda kana kumashops, ndotosiya motikari inenge itori on ichitodhuma. Ndongosiya motikari ndakaivhura madhoo ose nebhuti nebonnet, ndotofamba ndotoenda kumashops. Kana ndichida kuenda kunotenga chingwa, ndofamba ndonotenga chingwa ndotodzoka. Pandinozodzoka ndo pandinozoona kuti kondatosiya motikari iri on. Dzimwe nguva ndinokwanisa kukanganwa, motikari inorara ichidhuma usiku hwose, inokwanisa kuzongodzimawo zvayo kana dhiziri rapera. Ndichidhiraivha mukoma, ndinokwanisa kutodhiraivha ndiri kurong lane, ndichitodhiraivha nditori kulane risiri rangu. Ende pazvinoitika zvinhu izvi ndinenge ndichiita sekunge ndabatwa nechadzimira. Ende kana vanhu vakada kundiudza kuti ndiri kudhiraivha ndiri kuleni risiri rangu kunyange muhighway, ndinotopopota ende ndinobva ndabatwa neshungu nemweya uya wehumhondi wekutoda kutoponda munhu nekuti anenge andiudza kuti ndiri kufamba ndiri muleni risiri yangu. Ndine pfungwa dzekugara ndichida kungoponda vanhu, ndinozotozvikontrola. Ndinobatsirikana nekunwa doro, handinwi doro rakawanda. Ndikanwa doro zvishoma zvinobva zvachizoita senani, but ndinenge ndichitonzwa kuti dai ndakwanisa kuuraya munhu. Vana vangu vari kungorwara nezvirwere zvisinganzwisisiki. Vana vakafamba vari kuudzwa kunzi baba venyu vakaromba. Zvino ini ndinoramba kufamba nevana nekuti kana tikazoenda mumatare, nyaya idzi dzikazotanga kuvhendenyorwa, ende kana ndabvuma kuti zvechokwadi vana ndini ndiri kuita kuti vange vachirwara, vachada solution kumatambudziko ose awo avari kusangana nawo. Ende solution yacho inenge iri yekuti tinge tichitsvaka hama dzemunhu uyu, munhu wandaingoziva zita randichiri kurangarira. Handifungi kana riri riro zita rake because munhu wandainge ndisiri close naye. Saka zvekuzotanga kupinda busy uchitsvakana nevanhu, hauzozivi kuti ivo sori yangu vachazoigamuchira here, ko kana vakazonondisiya futi mumaoko emapurisa. Zvekuzopinda busy handidi. Vana vanoti kana vakauya kwandiri vakati baba ngatifambei, ini ndinovaudza kuti ndinonamata Pentecostal, hatitendedzwi kuti tinge tichienda kumasowe kana kuti tinge tichienda kun'anga, but ndinenge ndichinyepa zvangu. Zvinhu zvinotondirwadzawo mumwoyo. When you post my story, ndizivisei ndinenge nzirimo mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Dai matsvaka munhu ari pedyo nemi kana kuti one among your children, then mobva mamuudza zvose zvakaitika kuitira kuti vana vazive kuti ndo zviri kukonzeresa matambudziko avo avari kusangana navo. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndauya pano ndine depression. Kungogara uchingoona boss vangu vandinoshandira, my madam boss, vachirova vana, it is very painful. Madam boss vangu imhuka chaiyo, vanotuka vana ende vana vanotongo tikana vabereki vavo vavasiya pacrash vanobva vadzikama, but not kudzikama kuya kwekuti vana vakadzikama, asi kwekutotya. Dzimwe nguva vanokwanisa kutotora zvikafu zvinounzwa nemaparents palist iro raunopiwa pose panotanga term, kuti each and every month pane zvaunofanira kuti unge uchiunza kucrash. Ndiri kuda kumhangara but ndinotya nekuti ndiri illegal muno muSouth Africa. Kana ndikasungwa ngoma ndinotoendeswa kana kulindela, ende mwana wavo futi mupurisa muno muJoburg. Ndiri kureurura zvinhu izvi because mukomanashi ndiri kunzwa ndakaremerwa. Kunyangwe ndainge ndichinzi ndine mari, asi wangu mwana ndainge ndisingambomuunzi pachikoro chakadai. Zvinoitwa namadam boss vangu zvinopisa tsitsi kana uri mubereki akabereka. Vabereki vanouya vachisiya vana vavo. Apa madam boss vangu munhu wekuti vanogona kupretenda, ukavaona vachisekerera so vachitamba nevana, nekuti ndivo vanokwanisa kukolekta vana. Vabereki vanotofungidzira kuti vana vavo vari kuchengetwa zvakanaka, asi kana tangovhara magedhi moto chaiwo wemugehena. Madam boss vangu ivo mukadzi wemuno muSouth Africa vane mwoyo wakaomarara seconcrete. Kana vakangonzwa mwana achichema vanoenda vanomutuka nekutomurova mambama, but vanomurova kana kumusana kuitira kuti asazoonekwa kuti mwana akarohwa. Kana vana vakaita musikanzwa, kunyange uri musikanzwa mudiki, vanovharirwa pachikoro pedu. Pane imwe inonzi dark room, mwana anokwanisa kuvharirwa mudark room imomo, ende vakatoisa maziketeni ayaya anonzi masun blocking, zvekuti kana vakakuvharira imomo munenge muine rimwe rima rinotyisa, zvekuti kana neni semunhu mukuru ndinotonzwa ndichitotya nekuda kwekuti munenge muine zarima rinotyisa. Mwana anoridza mhere kusvika anyarara. Rumu iyoyo mukoma kana ukavharirwa mukati, kunyange ukachema zvinengei, hakuna anombokunzwa. Unokwanisa kuzoti kana wakamira padhuze nedho ndopaunenge uchingozvinzwira kure kure kuti mune munhu kana kuti mwana ari kuchema, but anenge akangoita sekunge maungira. Ukazovhura dhoo uchipindamo ndopaunoona kuti mwana anenge achiita kuskrima nekuchema. Saka ivo vanoti ndo zvinokonzeresa kuti vana vange vachizoregedza kungogara vachingoskrima. Hanzi imomo ndo mavanofanira kubvisa stress dzavo. Vana vari kuma2 mufunge zvenyu 3 years, ende zvinhu zvinorwadza. Vana ava vanokwanisa kutongopiwa chikafu, noti zvikafu izvo zvavanenge vauya nazvo mutuma lunchbox twavo. Apa tinobika tinokwanisa kungonzi vapei rice rakadaro, kana kungoti rice rinokwanisa kungoiswa hani, vana vobva vatopiwa. Hana yangu mukoma inogara ichingorova mazuva ose. Ndainge ndichida kutora phone ndorekodha zvinhu izvi ndongotumidzira pasocial media kana kupolice, but hana yangu inoramba because inini handina work permit, ndingoriwo illegal muno muSouth Africa. Handina mapemiti, mapepa akakwana. Bosi vangu vanozviziva uye vanongogara vachingotichikidzira because tinoshanda tingori maforena chete. Vamwe vekuLesotho, Malawi neni wekuZimbabwe vanoti anongotaura zvinhu zvisina basa ndinofonera mapurisa vakauya kuzokubatai, ende ivo vatori neracism bosi vedu ava. Mukomanashi ndinotya nekuda kwezviri kuitwa nabosi, ende ndinofungidzira kuti iniwo zvinenge zvava kutondipinda muropa nemunyama because ndine nguva yekuti kana ndakarara zviya ndinomuka ndichiskrima ndichiona bosi vangu vanenge vachivhiya kana mwana nebanga. Zvinhu zviri kutoitika kwandiri kuti ndinorota munhu wandinoshandira achivhiya mwana nebanga. Handizivi kuti bosi vangu zvavari kuita zvine satanism mukati here kana kuti vari kungozviitawo nekuti ndo zvavari. Ndauya pano nenyaya yangu nekuti mweya wangu wakaneta. Ndinoti kana ndakatarisa vana ava ndinonzwa tsitsi zvisingaite,
apa iniwo pachezvangu handitokwanisi kuti ndige ndichivanunura because pay yangu yandinowana ndiyo inotondibatsirawo kuti ndikazoibatanidza nepay yemurume wangu tikwanise kurarama zvakanaka, because kana iri semari mukomana chitinobhadharwa kana kutodarika mamwe maticha, mari dzatinopiwa sometimes ma10 11 12 pamwedzi ende imari yakawanda. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo kuti kuZimbabwe kunogona kusitomborina maticha anopiwa mari dzakawanda kudaro, murume wangu haatozvizivi kuti ndo zvinoitika kuchikoro. Please, when you post muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo. Pakaipa hanzi pari kuitwa utsinye husingaiti pakreshe ipapo. Hanzi madam boss vangu vanotoita sekunge vane mweya wetsvina. Rekedzai tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu, ininiwo ndiri step mom. Mwari vandiregerere nekuda kwezvandakaita. Inini mukomanashi ndakagara kudai ndiri kunzwa kudedera. Last week ndakaita hasha dzisingaite, ndokubva ndatora gaba redhumu ndikapfapfaidza mumaziso emwana wemurume wangu. Takatanga kugara naye mwana uyu last year muna December. Maziso ake akazvimba kusvika pari nhasi. Ndakamboenda naye kuna nachiremba but hazvisikana kumbobatsira. Maybe inhau yekuti ndakanyepa, ndakangoti mwana angomuka akadaro. Ipapapa ndiri kufunga kuti kana akasaita right, maybe mangwana mukoma ndichazokuudzai kana ndikaenda kuchipatara nemwana uyu ndonoudza doctor, but ndichatoenda kuma private doctor for my own safety. Ndova nyepera kuti mwana akazvipfafaidza nedhumu muziso. Muri sei zvenyu mukoma? Nawo masecrets nemaconfession. Iyi kunoko hakuna kumira zvakanaka. Murume wangu muno muSouth Africa kune kwaakaenda, saka achazodzoka zvake maybe kutanga kwaApril kana kuti kupera kwaMarch. Saka nguva ndinenge ndinayo ndiri kureurura zvinhu zvandakaita mukomanashi. Inini ndiri step mom, saka mwana uyu akauya kunoku ari kufanira kuti ange achizodzidza kunoku. Takange tichiri kuorganiza, saka mwana uyu akaita musikanzwa. Ndakabva ndabatwa nehasha, ndainge ndini zvandainge ndichiita. I was having an interview online mukoma. This was an opportunity yekuti kana zvikaita ndinoendawo kumhiri kwemakungwa. Ndokubva ndaona kuti wifi yava down. Ndakabva ndachizoenda kulounge ndakatotsamwa paya. Ndokubva ndaona mwana ainge atozvomora chiruta, achitamba nechiruta, achiita sekunge chiruta ichocho igonyeti. Ndakabatikana ndikati iwe une madhimoni, ende nhasi ndikuda kuzomamisana nemadhimoni iwawo awo akakugara. Ndakabva ndati iwe child of the devil, nhasi uchandiguta. Ndakanzwa ndiine rimwe simba rakanyanyisa, ndiine hasha zvisingaiti. Mwana uyu ndakamurova neshamu kusvika anyarara. Ndakange ndakabatwa nehasha dzisingadzoreki. Saka ndapedza kumurova neshamu ndikati uyu asati akaura. Ndakabva ndachizotora rimwe gaba redhumu rainge riri padhuze nepandainge ndakamira. Ndakangobhoekana ndikati ndiani aisa dhumu apa? Akabva ati ndaona bete. Ndikati iwe unoziva zvemapete mumba mangu, ndiwe unondibhadharira rendi, ndiwe unonditengera chikafu. Ndakatora chigaba chiya chedhumu ndokubva ndaspreya. Handina kumbofunga zvakawanda. Iye ainge akamira padhuze neni, saka kumuspreya kwandakaita ndichimupapfaidza mumaziso, mwana akatanga kuridza mmere achiti ainge achinzwa sekunge maziso ake ainge achipfuta semoto. Pane kuti ndimubatsire nekukurumidza, ndakati kwaari, kasika kunyarara, handisi kuda kunzwa kana uchichema. Kana ukangoudza baba vako ndinokuuraya. Saka ndakamusiya akadaro. Mukoma, ndopandakaona kuti mwana uyu ari kutoratidza kuti maziso ake ari kuzvimba. Ndakabva ndatora maice block ndikabva ndaisa mutshirt, ndikabva ndati maise
mumaziso, saka ainge achipota achizvitova-tova pamaziso ake nemaice block, asi maziso ake akaramba achingozvimba uye nekutsvuka zvinototyisa. Saka ndakabva ndachizoenda naye kuchipatara. Ari kunzi akaita inonzi chemical burn. Ndakati ndaenda naye handina kutaura chokwadi kuti chii chakaitika, ndakangoti maybe iallergy. Apa ndava kuda kudzokera naye kuna nachiremba kumaprivate doctors ndevaudze kuti mwana uyu akazvispraya nedhumu mumaziso, anongogara achingochema achishinyira nekuda kwepain. Handizivi kuti achapora rini. Vana chiremba, nhai mwana uyu anokwanisa kuzoramba achingoona here kana kuti achatoita bofu? Ini kana ndikanzi ndapasa interview ndava kutotiza murume nekuti ndiri kunzwa kutya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndava kutotiza murume nekuti ndiri kunzwa kutya nekuda kwezvavakaita. Ngatitaurei navo mucomment section.